Anabuza unozwane kuone wachitesta bye bye. Tinoitira naisu zinogarema kuzitsanangura izvo titoitira ipapa amba tinonetsikisika apa Ipapo zvatinoti izvisu azviitike tinozokutika taona zviita kuti neuyu neuyu memorizata akachinjamika kuti ava vakadzungu vanonimashira kudya zvikabudira zvezata vanzi ndanorasa abhuruva nzukwa endanorasa zvikurikota zvenzungu endanorasa utsaiwe tipape nayo kete chamuchiendesa papa kane bimbi mokonzi all the way from centenary 007 gato centenary not 007 changa utsaiwe tipape nayo kete varungu vafana abantu vatsikonota vachabule pena
Espera pouco, amigo, espera pouco, mano.